Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timane nyika kwese kwa muri zita ndonzi DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano pa Tichkach MTV tokumbira kuti musiyawo masubscriber kuitira kuti patinoenda dzimwe nyaya munokwanisa kunge muchidziona zvakare pa Facebook tiripo, pa YouTube tiripo, pa TikTok tiripo. So nhasi mukatarisa muno mutatsikwa nemuenzi pane nyaya yatinoda kuti tinzwe. Kana tichinge tanzwa nyaya ise mazuva ese zvatinotaura kuti aiwa semhuri yeZimbabwe ngationesanei kuti nyaya kana ichinge yasvika pa matanho api atingakwanise kutora. Mukaona munhu auya pamhepo pano kutaura kuti anenge aine zvimwe zvinhu zvaari kuda kuti abatsirwe nenyika yeZimbabwe. Chandinofarira pavana veZimbabwe ndepekuti takaita semakudo anonzi anowengana pakudya asi padambudziko tinomira tese. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ndinokutenda regai ndinzwe kuti vatete wandinawo pano nhasi nyaya yakamira sei uye zviri kufamba sei. Saka ngatiteerere nyaya yedu tichienda nayo kusvika tasvika painoperera. Watete makadini? Tiripedu makadiwo. Tinokutambirai kuno ku Tichkach MTV. Kuri sei kumba? Kumba kuri right zvako. Anditika. So makasununguka here kuudza muri yeZimbabwe zita renyu kuti munonzani? Zita rangu ndironzi Muchaneta Heribert. Munobva kupi? Ndinobva kumadziwa kwa Nyamaropa, kwa Chief Nyamaropa. Alright, kwa Chief Nyamaropa. Alright, aiwa ndinotenda vatete. So ndakanzwa muchitifonera muchiti pane nyaya isiri kukufadzai, zvimwe zvinhu zviri kuitika zvisiri kukufadzai. So muchidimbo mungakwanisa here kutanga kuti tsanangudzira nyaya yenyu kuti yakamira sei. So nda kuti mutangire pemenge muchitaura pekutanga kuti ndakanzwa muchiti sisi wenyu wakapondwa. Chokwadi. Alright. Mungambotipewo nhoroondo mbichana yasisi wenyu kuti sisi wenyu kudziwanzi wasvike pakupondwa wakapondwa sei? Zvamunoziva zvacho. Isu takatongofonerwa tinzi sisi vashaya vapondwa vaurayiwa nemurume wavo nedemo. Asi chavakaita kana murume wavo nanhasi haasi kutaura kuti akavaurayira chii. Okay. Ndokuti kana akabvunzwa kunzi munhu akakutadzira here haasi kutaura. Dzimwe dzenguva anotandira kuuraya mukadzi asi akauraya. Okay. Makaudzwa nani mimi kunzi sisi wenyu wapondwa? Muchisvika ikoko makaona zvinhu zvakamira sei? Ndandane mazuva ndisingaende paWhatsApp saka ndakangoti nhasi da kubatidza data ndimboona kuti munopinda mameseji here. Ndopandakaona muzukuru wangu Wellington ari kuSouth akasenda meseji akati tete zvaitika kumusha muri kuzviziva here. Ndikati hapana chandiri kuziva. Zvikanzi ko muzukuru wenyu Maishoni havana kukufonera here. Ndikati havana kufona. Saka iye akatadza kutaura. Mukadzi wake ndobva azofona achichema. Ndikati ko mukuchema kwakanaka here. Zvikanzi sekuru vangosvika makuseni naye zviri kunzi tete vaurayiwa nemurume wavo. Ndikati vaurayiwa chirudzi zvanzi vatotemwa nedemo murume wacho asari kunzi aita sei atisa. Saka patakazofambawo kubva kwandinogara kuzonosvika kwaNyamaropa ndakazosvika sisi vanga vatotakurwa nemapurisa. Iye murume wacho anga atobatwa kwanga anotizira ari kokoko. Okay. Nekuti bhodhi yakatozotakurwa iye anga atobatwa kare. Alright. Saka wabatwa wakabvaitwa sei? Iye paakabatwa akaendeswa akatorwa nepolisi yekumadziwa ndokubva azoendeswa kuMaundarweni. Mutumbi wemunhu ndokubva wazoendeswa kubhindura kuhospital. Saka isu takazogarira mazuva tiripo pamba ipapo kuzosvikawo munhu aite sei munhu azovigwa ndokubva tazodzwa kumba. Alright. Wakapondwa ndisisi wenyu buda ndibude wemudumbu? Ndovandisira takati ngori vasikana tumba medu. Okay. Alright. Ko hama dzemunhu akaponda wakaitora sei nyaya? Vanhu vese vaingobatikana nokuti chainetsa vanhu chokuti munhu anga ari muprofita aita zvemashura. Saka kumashure kwesoko aimbobatsira achiita saka paakazoenda kuti anowedzera masimba ipapo ndopakazoita kuti asvike pakuzouraya mukadzi. Saka imi mukuona kwenyu muri kuti akazorasa mhiko ndozvakazosakisa kuti zvinhu zvisvika apa mafungiro enyu? Nekuzotsanangura kukuita muprofita wandaitaura uya ndakasangana naye ari kuti munhu uyu akakanganisa mhiko. Alright. Ikoko toda kuti tikusvike kumuprofita ikoko. Asi tikuda kuti timbotange tambonzwa nyaya yacho kwayakadini kwayakatangira. Alright. Tiri kuti munhu yakaponda ainzani?
ainzi Edmo Mavhura. Okay, alright. Edmo Mavhura uyu aponda munhu aponda sisi wenyu akasungwa nemapurisa. Zvakaitika rini izvi? Zvakaitika musi wa14 February 2025 last year. Asi achirimo mujeri nanhasi? Achirimo. Nyaya yake yakatongwa here kana kuti? Iri kunzi nyaya yake haisati yatongwa nekuti akurasika pfungwa. Wari kurasika pfungwa ari kujeri ikoko? Alright. Aiwa, tinotenda. Right. Ngatichitarisei isisu hanzvadzi yenyu isisu wenyu ava wakavigwa kupi? Wakavigwa kumusha kwenyu imimi here kana kuti kumusha kwengu wakaroorwa? Wakavigwa pamusha pangu wakaroorwa. Okay. Alright. Ko nyaya yekuvigwa kwavo wakavigwa zvakanaka here kana kuti zvakaita kunge fanika muri kuramwirana zvakafamba sei? Chimbotaurirawo nhoroondo yekuvigwa kwavo kuzosvika takambonzwa nyaya kunzi kumuka pinge pakuita mamachiripiti zvaifamba sei? Pari pakuvigwa chifi vakati munhu asati avigwa panofanira kutanga paripwa. Okay. Saka pakazoripwa nekuti chifi waiti munhu yasvibisa dunhu rangu. Saka pakaripwa nedzimwe mombe dzakazobviswawo dzikaenda kumusha kuti vanhu vakwanise kusvika mumusha kuti vavige mufi. Alright. Ko pandakazonzwa kuti sisi wenyu wengu wakumuka here mushure mekunge wavigwa? Mumashure mekunge vavigwa wanga wakumuka. Zvaifamba sei? Waimuka sei? Manzwiro amaizviita imimi? Takanzwa kuti paidzi fodya yacho kuti chifi vakati fodya yavo ngaipiswe nehama dzemurume. Saka vainzi vaimuka vachinokuchidzira mabhani efodya vega. Yosisa. Zvokuti vaikuchidzira vacho vaitotiza ivo vaitouya kumabhani koko kuzokuchidzira fodya. Ainzi akaona ndiani? Pamunini wacho munin'ina waEdmo ndiye aivaona. Kozoti baba wake atezvara wasisa vanoti muroora vakamuona vakasangana naye. Waitsanangura vachiti chii? Vachiti wakamuona sei? Vaiti ivo vakadokerwa vachibva kubhawa. Saka vachibva kubhawa kuya vakanzwa hosho dzichirira munzeve dzavo. Pavakacheuka ndopavakaona muroora akabata bhaketi achienda kuchibhorani kwavaichera mvura. Saka ndopavakaona kuti munhu wandaona uyu mufi uyu vakabva vatiza. Saka pavakatiza ndobva vazoona munhu wewe akumberi kwavo akatsiga bhaketi richitorasika mvura. Saka pavakamhanya vasvika kumba kwake ndopavanoti vakasangana nemunhu anga akapfeka zvichena aita kunge ainodurirwa moto uchibva mumusoro uchiyerera nemiri kudai. Ndo zvandakanzwa pamusoro pekumuka kwavo kwavanga vakuita. Okay. Alright. Saka izvozvo kukunzwa kwenyu mimi zvakatora nguva yakareba sei muchinzwa kuti sisi wenyu pavakaurayiwa wari kumuka? Zvakatora nguva yakareba sei? Izvi zvakatora nguva diki tabva tazongonzwa kuti vangoti ziya vachaoneka. Vachaoneke. Alright. So tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Right. Zvaita saizvozvo chinditsanangudziraiwo muchidimbo timbonzwa kuti imimi zvakafamba sei panyaya yamakandifonera yazoita kuti munge muchisvika kuno kunasi? Nokuti zvakaitika ndandiri kumba. Saka ndaingonzwa mwoyo mangu ndichinzi ndinofanira kuenda kushamba. Saka ndaizvibvunza kuti kokushamba handina chandiri kuda. Ndinoenda kunoitei kushamba kwacho? Mari yebhazi inokwana handina. Ndaningori $1 chete muhomwe. Ndakati kushamba kana kuenda nemakombi panoda $4. Kana kuenda nemabhazi panoda $2. Manje mari yangu haisi kukwana kushamba ndinoenda kunoitei. Ndakabva saka ndaingonzwa kungoneta kunge pane zviri kuitika so pamiri wangu. Okay. Ndobva ndazongoona mufoni mapinda ndatumirwa $32. Ndobva ndatoti ndawana mari kuenda kushamba. Makaitumirwa nani? Ndakaitumirwa nehanzvadzi. Okay. Ndobva ndati kushamba kwacho ndinoenda kunotenge iyo maprize akangofanana kuno. Kushamba ndikuenda kunoitei. Ndaitonzwa munzeve dzangu ndichitonzi unofanira kuenda kushamba nebhazi ra2. Wokwira bhazi roro ndere Orange Golden Heritage. Usatombokwira kana kamota kadiki. Ndakabva ndangoti gandiende ndinoona kuti kushamba kwacho kunei. Ndopa ndakaenda kubus stop. Ndobva ndatosvika munhu angari pabus stop apa nditi bhazi radarika kara kusisina bhazi richaita sei? Richauya. Ndikati manje 2 hakuna here bhazi ra2 zvikanzi hakuna bhazi. Nguva iyoyo bhazi rakabva ratosvika. Ndobva ndati ndiro chete bhazi randanzi ndikwire. Ndakabva ndayambuka tara ndabva ndandokwira bhazi. Saka patakakwira bhazi kondakta akabva ati pane vanhu vari kuburukira pamagadzira. Saka imimi bhadharirai mari panapa mozonokwirira kupi pari kuburukira vanhu. Takabva tabhadhara mari. Saka ndabhadhara mari ndikabva ndanogara kumashure. Murume akateera netiketi rangu inini. Ndakamusiya akamira padhoo akabata speaker so. Ndobva uya bva agara papi pandandakagara. Ndobva atonditi amai
imimi ndaona mchibva nesaidhi rekwabhosha kwasi munogara kwabhosha ndikati zvikanzi kwamaitwa ndokwajaure munowaziva here ndikati ndinowaziva ndiri murume ndokumadziva inini ndinokumadziva zvikanzi ini ndinobatsira zvisingaite mweya watondiudza kuti hamuna murume imimi ndikati kwandira murume asi ndikufamba ndichitsvaga varume mubhazi here zvikanzi zvoni aiwa ini ndinobatsira kana kurombesa ndinoita sei ndinorombesa ndabva ndati kurombesa makamborombesa ani zvikanzi kwenyu kumadziva ikoko kune munhu wandakamborombesa imi munogara kumadziva kupi ndikati ndobva kumadziva kwaNyamaropa zvikanzi munhu iyeye wandakarombesa iye akazotadza mhiko anogara kupi kwaNyamaropa iye anga ari muprofita saka simba rake ranga radzikira anga kuda kuti simba rake richiita sei richisimuka ini ndakabva ndamuti iwewe kana kuda kuti simba rako risimuke unouya neropa remukadzi wako rekunguva saka akabva aenda saka paakaenda ndakabva ndazongonzwa kuti munhu iyeye aita sei auraya mukadzi saka mukadzi uye paakatanga kumuka hama dzake dzakazoya kwandiri kuti ini ndinoita sei ndinotsirika guva ndabva ndati imimi kwamakanotsirika guva ndekupi zvikanzi tiri kwaNyamaropa ikoko musha uyu une bedroom yakanaka nekicheni yakanaka neboysky nesinki yakanaka pakati nepakati pemusha iwo ndo pakaiswa guva pamba apa pane fence pane mabhani ari kuseri kwefence kune one bhani rakatsva rikunzi rakasiya rapiswa nani nemunhu iyeye ndabva ndati saka zvakazofamba sei zvikanzi amwene wacho nemunin'ina waEdmore vaiti pamba apa pasi kugarika pari kutyisa vana vari kutadza kusvika ndabva ndati saka imi makazoitei zvikanzi pandakauya vaitotya kana kubata gedhi ini ndini ndakavhura gedhi ndikaita sei ndakapinda ndikaita minamato yangu yandakaita aiko zvino zvakatonhora akatoti ziya achamuka ndopandakati madzibaba muri kuziva here kuti munhu wamakanotsirika ane guwara mukunotambira ndisisi wangu inini vanondisira zvikanzi ndisisi wenyu pakuita sei ndikati Edmore wamutaura ndibanguru ndo vakauraya mukadzi saka ndakabva ndatora foni ndakuvaratidza mafotos ndikati uyu asiri here Edmore asiri here mukadzi wacho zvikanzi zveshuwa ndiyeye uyu asi ko zvinozvo ndakatomutonhodza kuna kana kumuka kwaachaita izvozvi ndopa ndakazoti manje imimi mukuti makatonhodza munhu kosei iye mufi ndiye atoshanda pamuri kuti muye kuzogara panene hama yake muudze hama yake zvise zvamakaita handiti mukuti makaenda manheru but nyaya dzenyu dzabuda kamasikati idzi zvikanzi ndotoshandira chitora nhamba dzangu ndoda kukubatsira chichi ndobva ndati kwemi munogara kupi zvikanzi inini ndinogara kunonzi kuBython kumasunzwi ndokwandoshandira ndiri asi chechi ndopindira pamumhurwi pagomo riye rinonzi Lions Head ritakusvika kwaMusiwa ndopatinopindira chechi kunonzi kuMatanga mozouya ikoko ndozokubatsirai ndokufamba kwazvakaita. Alright, saka makazoparadzana sei nemurume uyu? Aiendawo kwamuri kuenda kana kuti iye kwene kuenga achitoendawo? Iye aiti ndikuenda mushamba kunogadzirisa spika yanga akabata. Saka pandakaburuka akabva atoti saka imi mukudzokera nguva yekupi kumba ndikati ini ndikudzokera manje so ndine zvandoda kungotenga zvikanzi naye handichatombogadzirisa spika ndakutokumirirai kuti titese tidzokere tese saka inini pandakaburuka ndichitenga zvandakanotenga ndakadzoka parengi yemabhazi mushamba akandimirira murume wewe ndikatoti madzibaba muchiri panapa zvikanzi ndakatomirirai ndoda kuenda newe saka anga ane paperback yake ratidza kuti ine chikafu mukati chachirimo mupaperback imomo ini pfungwa dzangu dzakabva dzafunga kuti munhu zvarotomuka achibuditsa nyaya yake anogona kunge atengera inini chikafu akaisa mushonga ngandidarikire ndakabva ndati madzibaba ndiri kudzoka ndaunotenga masokisi pazasi apo saka pandakangodzika kudai ndakazongona ndamubhazi rekumutawatawa ndikati ini ndoda kuenda nebhazi reHarare ko ndamubhazi rekumutawatawa pandauda kubhadhara mari ndikati ndikuenda kumaBlue Doors tikati nakondakta imi matopinda bhazi rekumutawatawa hamuna kuzviona here ndikati kondakta nditi bhazi rekuHarare tikanzi saka hande munoburikira kumberi kuMega Stage mozobata mabhazi eHarare ndokunzve ngada kwandakaita nemuprofita iyeye. Saka imimi kufunga kwenyu mukufungidzira kuti chikeni ine yenga kutengera imimi kuti mudye? Ndo zvandakafunga nekuti ane kamuka kuda kutiswededza mudhuze kaanga akuda kuita so muprofita iyeye. Okay. Alright. Saka imimi manzwa nyaya iyi akutsanangudzira nyaya iyi kuti mimi ndiye akatsipika hama yenyu, ndiye akatsipika sisi wenyu, mupfungwa menyu makafungei? Inini pandakanzwa nyaya iyi yakandibata ndakatobatikana zvokuti kana pandakasvika kumba kana kutodya ndakwanisa kudya ndobva ndafonerawo dzimwe hama ndikavaudza kuti nyaya ndiwo mamiriro akaita sei yakaita vandakafonera vacho havana zvavari kutaura vakangonyarara vakati zii
vanhu vekuchechi kunopinda Kasukwere iyeye. Anonzi Kasukwere. Anonzi Kasukwere. Okay. Vekuchechi kwaanopinda vese ndakavazivisa kuti ndiwo nyaya yakaitwa nemuprofita wepachechi penyu. Alright. Saka imimi makazvitarisawo panyaya iyi, imimi muri kuona here kuti uyu muprofita ane here chekuita nekufa kwasisi wenyu kana kuti iye chake akangotsipika chete? Iye ndiyandonyatsoziva chokwadi nekuti katsananguriro kake ndikakuratidza kuti nevanhu ava vanozivana kubva kare sisi wangu vasati vafa, nekuti ndiye angatova muprofita wabanguru wangu iwapo. Ndokwaaenda ikoko. Nokuti mazuva yaakabva ikoko haanazoita nguva abva atouraya mukadzi. Iwo bamukura. Iwo bamukura. Alright. Bamukura ava waita mashura akaita sewangu ari muprofita wepachechi iyoyo? Vanga vasina chechi yavainyatsoenda, nekuti ndaivabvunza kuti kwemimba nguru munoita chiprofita munoenda chechi ipi chaiyo munenge makagara pamba? Vaita zvezvokudzura kubata zvidhoma zvese vaita. Asi banguru vachitsanangura vakanditi kuti vatange mashura yavaita. Vaiti ndakaenda kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique ndokwandakanogadzirwa. Nokuti vaiti pazvigunwe zvangu zvese ndakabata neizvitu izvi kana nechimwe nechimwe chinobuditsa dumwa racho. Ndokutaura kwavanoita. Saka vanoti kuti simba ravo rizotanga hanzi vakaenda pamusoro pegomo pavakanomedzeswa howe mhenyu yanga iri pachisipiti. Ndipo vakatanga kuita zvemashura. Asi mimi muchiwaona wachiuya wabva kuMozambique ikokoko waibata zvinhu zvakaita sei? Vaitobva kuMozambique vane zimombe ravo zihombe zidhonza ravakatenga vakatori pazita rekuti Mozambique. Mombe yaitonzi Mozambique yanga itoripo pamushapo ipapo. Uri kubata vaibata chero munhu akati ndine chakati chandinetsa. Vaitobata icho chataurwa nemunhu ichocho ndochavaitobata. Okay. Saka makambogarawo here pasina sisi muchimbovabvunza kuti zviri kuita bamukuru izvi zvakafamba sei? Wakazviona kupi? Vanonamata here? Sisi pandaitaura navo nyaya yekuromba kwabamukuru ivo vaitondivenga zvekuti kusvika vachitofa kunga pasisina kana ukama nekuwira, nokuti murume wacho anga akatondituka akanditi ukudza mukadzi wangu izvi handombodi kuona uchisvika pamba pangu. Saka menge matoo neboundary, menge musingachatoshanyirani. Kana kutofonerana ini ndindaivafonera wangu vasingandifonedzi, ungwafoni wangu vasingatodayiri. Alright. Kuvabereki venyu izvo zvizvi kunani? Kuna baba ndo variko. Mama vakashaya. Mama vakashaya. Ko dzimwe hanzvadzi? Dzimwe hanzvadzi dziriko. Okay. Saka panyaya iyi matanho mamwe amakatora ndeipi kufa kwasisi wenyu uku? Imimi makazvitarisa muri kuona kuti kufa kwakaita sisi wenyu urombwa wabamukuru wemurume wacho? Isusu patakafamba chifi wekwedu vakatiudza kuti kuseri kwegwa kuna munamato. Saka munhu asati avigwa sezvo munhu achaita mazuva ari kumochari, imimi chifambai munonzwa kuti munhu zvakafamba sei. Saka isusu takafamba tikaendawo kwatakaenda. Sekuru wekwatakaenda vakagadzira zvavakagadzira zvikanzi munhu ane kubata kwake pamunhu uyu muchaona zvichiita sei zvichidzokera kwaari. Saka sekuru wayo vakabva vachagia zvikanzi nini kuti ndiite basa iri ndikuda mombe. Saka nekuda kwekuti pane dzimwe mombe dzanga dzaripwa kuti sisi vavigwe, pakabva patengeswa mombe 1 nyanga yedu vazoti saka pamombe chindipai 250. Ndobva taenda nayo nehanzvadzi yangu iyoyo. Saka 250 yatakaendesa uku yakazomutsira inini hondo nababa nehanzvadzi yangu yandirosira. Vakuti nganga iyi yakati 2 weeks munhu anofanira kunge akutoita sei akutoita zvaanoita. Saka isusu iwewe ndiwo wakaenda nemari, saka isusu tikuda mari iyoyo. Saka nganga iyi yanga yakufonerwa ichiita sei ichitukwa. Sekuru waindopa wakandifonera ukanditi muzukuru uya ndikupe mari iyi unodzosera kupi kuti uwane kugara zvakanaka, enda unodzosera mari. Ndakabva ndaenda zvikanzi mari iyi handakana chandambogadzira kuibata kwako hapana zvazvinomboita. Iwe usawane mari yauchapiwa pamari ipi iyoyo, enda unovadzosera. Zvechokwadi ndakanopiwa mari yeiri 250 ndabva ndaenda kumusha ndabva ndanodzosera. Asi ndisati ndavapa mari iyi ndakatoenda nekuna chief. Chief ndakavaverengera nemachinda yavo vakaona zveshoti 250. Chief Nyamaropa. Vakatozviona vakatoiona mari iyo zvikanzi zvechokwadi kuti uite rugare muupenyu enda unovapa mari yavo. Ndobva ndaenda ndabva ndanovapa mari yavo. Kusvika pari zvino izvi? Kusvika pari zvino. Saka iwo waiti tiri kunyeperwa here kwamakafamba kwacho? Waiti haisi nganga yechokwadi? Vaiti nganga yakangodya mari yedu mahara, ngaitipe mari yedu 2 weeks dzaita sei dzakwana, but 2 weeks dzasati dzanyatsokwana. Asi vatotora mari iyoyo munhu haana kuzombombira kuita sei kumuka. Akatomuka. Ndopenga kuonekwa achitakura mvura achididi achikuchidzira mabhani. Hey, saka pakashata. Alright. Saka imimi kutaura kuti panyaya iyi imimi
nehanzvadzi dzenyu kana nana baba newe ukama hapana kunyatsa kuita ukama hwakanaka, hapana kunyatsa kuwirirana zvakanaka? Kuwirirana basi sina zvekutoti ndini nababa tichatoonana tichatofambirana izvozvi. Nenyaya yei? Baba vari kukupai mhosva ipi? Nyaya yakamutsa hondo imari yefodya yemufi. Pakanotengesawo fodya ini ndandine vana. Saka ndakavati ndikukodawo mari yekungotsvagisa nzvimbo kumukomana ari grade 6 chete. Sisi wakasiya vana vangani? Sisi wakasiya vana 4. Okay, saka wana iwo ndimuri kugara nawo? Apa iko zvinozvi ndikugara newani mudiki, mumwe wachona akazoiswa mubhimu akadzokera kwaNyamaropa ndokwaari kudzidza. Ari kugara nani? Akugara nambuya vake amai vababa. Okay. Alright. Saka nyaya yakanyanya kumutsa hondo pakati penyu nababa ndeyekuti chii? Inyaya yemari yefodya yemufi. Pakabuda mari yefodya ndo pakatanga kutoita hondo neni, vakati atora vana, aroda kuchengeta vana kuti awane kuita sei kutora mari yemufi, kuti awane futi kutora mudziyo yemufi. Saka chifi namukoma Silayo vakabva nditi iwewe chienda unodzosera vana kana hama dzaamai dzikanditi enda unodzosera vana, vanhu avadye mari yavo, kana ichinge yazopera uzotora vana. Saka mwana makazovatora here? Mari yakapera? Mari yakapera. Mwana mudiki wachona ane 4 years ndiye wandinaye, ndiye wandikazoenda unotora. Alright. Ndiye muri kugara naye? Saka nyaya yacho yakaoma. Alright. Saka nhasi ngatitarisei isisu nyaya iyi iri kuitika yekuti makati muri mubhazi mubva maona munhu ari kuuya ari kutokutaurira exactly zvaari kuita pana sisi wenyu. Muri kufunga kuti mimi zvinogona kufambiswa sei? Pane matanho here amaifunga kuti anogona kuitwa here kana kuti zvakamira sei? Ipapo ndaitokumbirawo kubatsirwa nokuti kana tikati toda kuvaka guva rasisi, munhu uyu asinobvisa mishonga yake yaakaita, vanhu vanogona kukuvara. Saka tachikumbira kuti munhu anofanira kuzivikanwa kutaura nyaya yake yese pachena. Iye akatokutaurira ika, harisi guva kara muri kutaura? Akatotaura iye akagara makagara apa? Achitoti ndakatoenda ndikatondotsipika. Alright. Imi makamutarisa munhu wemunharaunda imomo here kana kuti anoita zvekuuya achidzokera? Iwo zvinozvi ndokwaari kugara, asi pamba pakugara pamba patezvara paari kugara. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka makambodzokera here kuna chief muchivaudza nyaya? Kuna chief handina kudzokera, asi mupurisa wachief ndiye wandakafonera ndikataura naye nyaya iyoyo. Alright. Saka pamunogara imimi nekwa chief Nyamaropa kure zvakadii? Panoita $3 kana uchienda nebhazi. Alright, $3 kana muchienda nebhazi. Alright. Saka inini kufunga kwangu kana nyaya ichinge yadai so kutotaura kuti iye kana achita akatsipika, kutaura kuti pane zvinhu zvaakaisa paguva. Wana baba nehanzvadzi dzenyu makadziudza here nyaya yekuti ndasangana nemunhu mubhazi ari kuti ane zvinhu zvaakaita paguva rasisi? Hanzvadzi ndo dzandakaudza. Ndo dzamuri kuti hadzina kusimudza musoro? Hapana chavakataura, kana nanhasi hapana chavanombobvunza kana kutaura nezvazvo. Okay. Sisi wenyu pawakatowigwa ikoko wakaroorwa, wakawigwa pai? Ndamunzwa mukitaura kuti pakati pechiwanze? Wakawigwa pakati nepakati pechiwanze ndipo wakawigwa. Patori nedzimba here? Pane dzimba zvokuti uchibuda mubedroom munenge ukatarisana neguva, uchibuda mukitchen, uchienda kusingi, uchibva kuboy sky riri pasenda chapo riri pakati nepakati pemusha. Shit. Yeah. Ngei zvakaitwa kudai? Nyaya yakaitika ndeyekuti vanhu vakarwadziwa nekafiro kakaita munhu nemazariro anga akaita ropa mumba. Vakati munhu uyu vamuuraya. Sabhuku wangu akati ngaende anovigwa kunze kwemusha. Hama dzikati aiyo, munhu anofanira kugara pamba pake, angaende kunovigwa kusango iye akaisa fenzi, ngaagare mufenzi make imunhu. Saka paakavigwa apa ndo panogara nana Tezvara nana Mwene wese vanhu ndo pamba pawo here? Amwene vanogara kwavo, kana vaitouya vandoita zvekutouya pamba ipapo. Okay, saka papamba pake penge pari pamba pake iyo sisi wenyu nemurume wavo. Saka pane munhu achiri kugara apo here? Hapana munhu ari kugara ipapo. Yeah. Saka dzangosara dzimba chete? Dzangosara dziri dzimba. Alright. So ndichitarisa nyaya yenyu ndikuona kuti panogona kunge paine batwa usina kumira zvakanaka, kana iye madzibaba uyu akakutaurirai iye. Imi munogona kunge makatofemerwa
kana zvichinzi akatouya akatogara pamuri akakupai rwendo kuti mimi chisimukai muende kune rwendo rweminge musina imi, ndopa makazosangana nemuprofita uyu. Saka inini ndiri kufunga kuti sezvo imimi muri kusimudza musoro panyaya iyi, hamufaniri kuneta. Munofanira kusimuka futi moenda futi kuna chief motovaudza kuti kukwira bhazi, motovaudza chief ndo nyaya yangu yandinayo. Iye muprofita ouya achitsanangura nyaya yakakutsanangurirai futi mubhazi kuti akazvifambisa sei kuti anotsipike guwa iri. Kana idzo hama dzacho kwakaberekwa uyu murume wachizokwanisa futi kuuya mudare, handiti wakati wakadaidzwa nawo. Saka inini ndoona kunge fanika munofanira kuiendesa futi pamberi pedare, naiye murume uyu osamonwa ouya kudare otaura nyaya yake pamberi pachief Nyamaropa futi achitaura kuti ndakatsipika sei, guwa zvakafamba sei. Bhozi mimi muchada kugadzira guwa mucharigadzira sei paine mishonga? Panonetsa. Saka so inini ndo zvinenge ndichifungawo zvangu panyaya. Handiziwewo imimi chichemo cheminge muinacho kumhuri yeZimbabwe maida kuti mubatsirwe sei, sezvo mauya izvozvi mhuri yeZimbabwe iri kutokuonai, muri kutaura muri pamhepo, vanhu vakawanda vachakuonai wanzwa nyaya iyi. Kufunga kwenyu maifunga kuti imimi maida kuti mubatsirwe sei panyaya iyi? Inini chandonyanya kuda ndechekuti muprofita uyu aende anobvisa mishonga yake yaakaisa, nokuti guva iri harisati ravakwa. Munhu wese kutotya nekuda kwezvatakanzwa, nekuti apa pese apa tainetseka kuti munhu uyu zvakanyarara zvasamuke. N'anga yachona taifunga kuti n'anga yekure kure kuendwa, tisingatozwa kuti n'anga itori padhuze nepandinogara. Saka ndaitongoda kuti iye aende anobvisa mishonga yake yaakaisa paguva iri, kuti guva rigone kuvakwa. Alright. Imimi here pane dzimwe nzira here dzekuti munogona kutadza kumuudza imimi dzamuri kuda imimi kuti dzinge dzichishandiswa kuti munhu yaende kubvisa mishonga yake? Because hatikwanisi kungomuudza nhasi kana kumufonera kuti shamwari enda ubvise mishonga yako. Patori nematanho anotorwa kuti atoende kundobvisa mishonga yake, zvitori pamutemo, zvitori pamurau. Semunhu akakutaurira, hamuna kuita kunzwa nemunhu kunzi uyu muprofita uyu ndiye akaisa mishonga paguwa rasisi wenyu, ndiye akatotaura ega kuti tini ndakatotsipika. Akataura ega achitokuudzai mubhazi. Asi akadainzwa kunzi akagara apa memori apa, anogona kuzvibvuma here kuti akakuudzai? Munhu zvake sekuti semunhu ndandisingarekodi, foni yangu yakafa switch, ikasafonwa haitoita sei haukwanisi kuishandisa, nokuti ndaitoverengera kuigadzirisa chiswitch. Anogona kuramba hake kuti handizive, but kuchechi kwavo akazvibvuma kuti zveshuwa kuguwa kundakaenda ndikanoita zvandakanoita paguva iroro, ndachedzwa nehama dzemunhu. Nekuti kuchechi kwake ane maaudio akarekodwa achitaura, zvokuti kana nanhasi izvo anogona kuwanika marekodinzi yayo. Alright. Aiwa, tinotenda atete. Zviri kuratidza kuti mimi hazvisi kukuitirai zvakanaka, zviri kukudzimba yemoyo, zviri kukurwadzai, ende mimi makaronga rwendo rweminge musina. Saka pamakafamba apa maita sekunge munhu akasvikirwa here, kana kuti maingoti ndiri kungoenda kwamusiri kuziva? Ndaingoti ndiri kuenda kushamba, but ndaingonzwa kungoneta, kushaya kana appetite yechikafu. Nditonzwa kuti pandiri pane zviri kuitika, but ndaichinyatsosharazva kuti chii chikuitika. Alright. Asi munokwanisa here kuenda nayo nyaya iyi kwa Chief Nyamaropa direct, mosamona uyu murume uyu ouya mudare, mogadziriswa ondobvisa mishonga yake? Kwa Chief zvaizvozvo kuti ndikwanise kuenda, kune muchido wamari inobhadharwa kuti ukwanise kukwira dare. Saka zvaizvozvo mari yekunobhadhara kuna Chief handisati ndanayo. Alright. Because zvinoitika manje ndezvekuti havana Chief wanhu wewanhu munokwanisa kutoenda mombondochema nawo movaudza kuti Chief ndo pamamirira zvakaita, taidawo kuti ndigadzirisirwa nyaya yangu yakadai. Because panyaya iyi muchinzwa muchitsanangura imimi pachenyu, muri kutaura kuti mimi ndimi muri kusimudza, ko ngei vana mukoma vasiri kutaura nezvazvo kana nana baba? Kubvira vatongofa vanotongera sengoti zvavakatoviga, vanhu vanenge vatongoti takapedza, kuna kana anotombomira kuti kana kuti aone kuti zvakaita zvakamira sei, kana kuti vana vemufi vadyei, hakuna kana hama itombosimudza musoro, kana kutongofona kungobvunza kuti vana vari sei, hapana. Imimi kune umwe akatorwa ari kuku mati 2 ari ku E3 E4 vana vese pamwe chete mune 1.
Wamwe wacho wese wari kwana sekuru wacho? 2 vanogara vari 2 kuShamva kwadzanai. Mukomana wacho 1 akanyora form 4 last year. Saka haachatoende form 5 nekuti ari kushanda kuti uyu ari form 1 uyu agone kuenda kuchikoro. Saka vanogara vari 2? Vanogara vari 2 but pamba patete wavo pavanogara. Hanzvadzi yababa wavo ndo vakugara naye muShamva. Okay. Saka uya kutoenda kubasa? Akati kuti ndichienda kuchikoro uyu ari form 1 agona anomuendesa kuchikoro. Imimi zvinozokuremerai kuti mune mumwe ari kuECD momati mune wenyu zvinorema saka inini ngandimboenda sei ngandimbomira zvechikoro nditoendesa uyu kuchikoro kuform 1. Vakashata ipapo. Alright. Saka kuwasikana imimi ndimi chete ndimi makaberekwa muri 2 here mbamenyi kuwasikana? Kuwasikana tikaberekwa tiri 2. Imimi nasisi wakafa? Kuvakomana vangani? Vakomana 6. Okay. Vakomana 6 plus imimi 2. Minge muri 2 mese minge makaberekwa muri vangani? Tari 8. Minge muri 8. Alright. Saka ngei ukama hwenyu husina kunyatsa kubatana zvakanaka? Munhu anongoita zvelife yake nemhuri yake ndozvandakaona. Ndozvinoitwa mufamily medu. Zvekuzoti ndingazoita sei havapasina nebasa nazvo? Kana ukatongofawo vana vako ukangoshaya anovaitirawo care ndizvozvo munhu anotongona nezvemhuri yake zvekuti mwana wanhenge havanei nazvo. Asi makaita mwoyo wani mukati mutore vana muchengete vana vasisi venyu. Nhasi muri pano tiri kukurukura tiri kutaura nemi nenyaya yasisi venyu. Ko vamwe ngei vasiri kubva vabatikanawo nezvazvo kuti tine umwe wedu akarasikirwa watakarasikirwa naye akasiya vana vanoda kuchengetwa zvinoda kudii? Izvozvi kutori nemuroora akatoti vana vemufi uyu handitode kuvaona zvachose pamba pangu. Muroora vani iye? Mukadzi wehanzvadzi akataura izvozvo kuti handitode kuvaona. Saka iye anoziva kuti munhu waari kuudza achandiudza hana secret. Akatondita megironi vaitoti vana vomufi handitombodi kuvaona kana mumvuri wavo pamba pangu handitode. Saka pakashata. Alright, aiwa tinotenda tete nyaya yenyu tainzwa. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kutibatsira. So tine vamwe vanhu nhasi vari kukonai vatete vanogona kuda kukubatsirai. So makasununguka here kusiya phone number dzenyu kune vamwe vanogona kuda kukubatsiraiwo nemazano, vamwe vanogona kuda kukubatsirai vane mari yekuti aiwa muri kuti hamuna mari but nyaya ngaigadziriswe tiende naye kumatare. Uyu munhu uyu atobvise mhiko dzake dzaari kuti akaisa paguva. Imimi guva iri semhuri menge makawirirana kuda kuzori wakarini? Apa date chairo panga pasisina nekuti nenyaya yemushonga ikatozongozikanwa yapasisina date nekuti chava kwarini. Okay. Alright. Saka so nhasi makasununguka here kusiyira mhuri yeZimbabwe phone number dzenyu vanoda kukubatai, vanoda kukubatsirai, vanoda kukupaiwo mazano pamusoro penyaya iyoyi? Ndakasununguka. Alright, dainzirai tinzwe namba dzenyu dzinoti chii? Dzinoti 0718 728 779. Dzokorodzai futi tinzwe. 0718 728 779. Alright. Aiwa tinotenda tete. Saka imimi chishuwo chenyu ndechekuti uyu muprofita uyu andobvise mishonga yake yaakaisa. Nekuzozivawo kuhama dzachona ndoenda kuzozivawo kuhama dzemufi hama dzabamukuru vangu avo kuti vane right here yekuenda paguva remutorwa risiri ravo pasina hama yemufi. Ndozvandaida kuzozivawo kuti vakazvifambisa sei nekuti paguva remunhu panoendwa paine hama dzake. Ko ivo sei vakazoenda paguva remutorwa pasina hama yacho? Alright. Saka ipapa pane muri kuona kuti nyaya yedu mukaitakura mukandoisiya mukati memaoko aChief Nyamaropa inogona kubatsirika zvakanaka. Saka imi munoenda kubasa here imimi zvokuti munogona kunonoka kuwana mari? Pari zvino handisi kuenda kubasa ndotongoitawo zvekutengesa izvozvo. Okay. Asi kurudziro yangu ndeyekuti nyaya iyi kai kana matoitanga kudai musainonoke. Endai kwaChief Nyamaropa mobva motovasira nyaya iyoyo movaudza kuti ndo zvakaitika because mimi ndimuri kusimudza musoro panyaya. Saka zvamuri kusimudza musoro hamusi kutoziva kuti chii chiri kukupushai. Saka patone zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kutogadziriswa. Saka imi kana muchinge mutori nepower racho musanete. Pfurirai mberi, endai kwaChief Nyamaropa motaura nawo. Chief ndo mamiriro akaita nyaya. Munhu osamonwa ouya mudare obvunzwa kuti iwe waizoenda
kugadzira paguwa remunhu sei. Hama dzacho idzo hama dzacho futi munofanira kudzisamona futi. Pamunotosamona ipapo munosamona iye masamona futi nehama dzechi nehama dzako ndowatinoti chii munhu akauraya wacho dzemunhu akauraya wacho mowasamona wese woya womira pamberi pedare iwo wachitaura kuti wakamudaidzirei uye achitaurawo kuti inini ndakadaidzwa kuti ndigadzire guwa iyi. Wachizobatwawo nemhosva yokuti mimi munozoenda paguwa remufi isiri hama yenyu sei pasina hama yacho. Alright. Aiwa tinotenda. So thank you very much Atete, tinokutendai. Tinodaira kuti mhinduro tinayo ende mhuri yeZimbabwe inotibatsira, ndosaka mauya panapa. Mhuri yeZimbabwe ndonyaya yandinayo kuna vatetawo, ndofunga muri kunzwa nyaya yawo. Manzwa ndamboedza kubvunza kuti tikwanise kunge tichibata mashoko mairi matatu. Wanoda kuwabata phone number ndodziripo pascreen, wanoda kuwabatsira nemazano, wanoda kuwabatsirawo kuti nyaya iyi inobuda sei, yogadziriswa sei. Chitibatsirawo mhuri yeZimbabwe, takuisirawo kwamuri ndimi vanhu vacho. Tinogara tichitaura kuti patinouya nenyaya haisi yedu tega, tinopanana mazano tiri ikoko. Munotiudzawo kuti vateta voita sei, asi patsananguro yavo vari kuti havana ukama hwakanyanya kunaka nehama dzavo, nekuda kwekuti munhu paakangowigwa mwakabva ngoti kwaenda imbwa ndokwaenda tsura hapana anoshanyira vamwe. Saka toita sei nazvo, chitibatsirai mimi. Ngatisanganei kucomment section. Wanoda kuwabata wafonerei. Ticharamba tichizombovabvunza kuti nyaya yakazomira sei, iwo wanenge wachingoti update. Tichadzokawo zvakare kune vamwe vanenge vachida kuzoziva kuti nyaya yedu yakazomira sei. So thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera Mazveta.